Right, Gire? Unogara uchicomplain kuti you need help. Nasi ndakunzira help. Uya nonzi Rura. Ru, can I call you Ru? Yeah, man. Ru is a graduate. Yes. Anonzi maths, arithmetic, zvese division. Ano maiziya. Yes, she's very good. She's very good uyu. So anenge achikubatsira panapa mushop. Kunetsvina too much. But iye mwana nogeza ndi? Yeah. Unomona? Akasimba, kunyatsosimba chaizvo. Okay. Ru. You're ready kuti ushande panapa? Une phone? Kuti ushande. Kochi? Haunditi chi? Utamba nene time yangu. Ukutishandisa. Ndakanzwa kuti une musikana wa ane mimba yatokura ida kutozvarwa. Iwanti ndeye yake mimba yacho? Ndeye yake? Inini ndini player. Ndini player rakoka. Rekuti kana uchinge wafunga kuenda kuzorasira tsvina dzako. Wewe worasira kwandiri. Kwe problem yako chicha. Problem yangu ndeye kuti iwe wakatiudza kuti unondida. Hauna kudaro. Madhezi anosiyana. Kana usisandide ndiudze kuti azvichaita. Iwe ndiwe wauya panapa nenoise. Ndauya kuzokuudza kuti kana zvisisaiti, wanzwa? Ndiudze kuti azvichaita. Wazvinzwa? Saka bhephepe yerese ndere. Ari bhephepe, iwe une bhephepe wani. Rekuti unomusikana watora wapamimba. Unomusikana ndewako. Kana kamusikana kemushopi chaiko. Uri wakachinja wani. Uchikaita zvakanoda, uchiita zvaunoda nako. Wakuita mapresent ani? Ane basa rei? What is present kwandiri? Dzosa. Chii chinonzi present? Dzosa. Chii chakunyanyotsoda pandiri? Dzosa. Chakunyanyotsoda pandiri chimbori chii? Ndakuda phone yangu. What is iPhone? Ndeyangu zve. It's my iPhone. Yese yawaindibata. Uchimira neni? It's my iPhone. It's your? Yeah. It's your? Yeah. Kana yanga iri yako kugara nayo? Anti ndo madhezi anosiyana acho zve madhezi anosiyana. Yeah. iPhone. But nasi ngayo yako iPhone 6 haisi so special kwandiri. Wazvinzwa? Ini nezvako handichada. Wazvinzwa? Kanda uone. Yako ndinogona kuikanda muvhura. Waona kuti foni yako haishamsire. Mukandi uone. Ndiona ndichirira. Yeso. Ndinorira ini. Unzofuna. This is your phone. Get out. I shan't see it. Get out of my premises. Get out. Ndinotoenda ndichifamba zvandinoda. Get out of my premises, man. Gire. Gire. Ezru. Yeah. Unogona basa iwe man. Yeah. Unogona man. Nogona. Yeah, ndo maths that is. Arithmetic, logarithms. Ichibalansa zvinhu zvaku zveshop panapa. Nokudasta futi uri kudasta unyatsodasta. Yeah. Wambori lanjeri wewe. Unodya rizo? Ndinodya. Handiti? Ndo lunch yako iyi. Yeah. Unogona basa iyi. Weta basa. Don't worry, don't worry about it. Usatende zvangu. Usatende zvako anti. Okay, yeah. Zakanga uisa ma prize up. Anti. Ru. Ndakangano. Urikuna ini ndofara communication. Anti kuti tigare communicate. Saka iyo chashandisa phone in the meantime anti. Kuti basa rifambe. Yeah. Cha ndo phone yako ndiye basa iyi, ndiye basa phone anti. Yeah, usatende zvako. You deserve it. Unogona man, Mathematics very good man. Udzidzise Gire. Auntie. Ruru.
Ru. Eh? Hi. Masala sai. Taswira. Jwaribi. Abuda. Wendepi? Andisikuziwa kwabanda. Plus yondiwani. Donzi Rura mai. Ayo, awusamboshke. Kunonoka Joe. Kunonoka. Unongowa dzacho. Ayo, ansokunonoka kelikeli. Eh? Handi wati ndiyangu. Ndiyangu. Saka relax. Unoziya Uncle Joe has you. Eh? I know. Yeah. Saka yo nungoenda chete. Ngori, noza ndokuda iwe. I love you man. I love you too, Joe, but alright. Gama is sweet wanaka. Yes please. Ndegedu. Yeah. Coming soon. Yeah. I'm coming soon. Yes. Joe. So relax. Ukaita stress and no kwadza mwana. Sure. Just relax chete. You know anytime panapa ndokupa anything you want for the baby. Yeah? Sure, Joe. To that date. Also ndipako. Yeah, ndozokupa. Anti uchadzoka. Ndosonyanya farwa ni mwana wedu. Anditi. Ani. I hope usikuziya sure because kana vakawanda. Baba. Rura mai. Apa panenge pane nyaya. Zvino ndingavabatsira sei vasikana? Dave. Masala sai. Uripo. Tiri right. Joe aripi. Uncle Joe avapo vabuda. Iwo kana uchiti Uncle Joe vabuda makhozi angu chaiwa vasikuru mapindura. Chirudzi chiri kuitika mushopu muno. Andisikuziwa. Iwo mborani. Donzi Rura mai. Chenjera. Ukashingirira semwanasikana upenyu unogona kuchinja. At least now ndakufila safe pano pashopu. Jimom. Right, yes, Mskana. That's right. Sarangude to a constable Dongonda. And the 2 victims that have first abused from Joseph Majigira. Yakubata Maskana series of Anaichik, Baro, rape and abuse. Do pare ribana ba Joseph Majigira. Matansha bana. Joma anoshanda. Uncle Joe vabuda vapo. Babuda enda. Kana kana kashitora rofu na Uncle Joe kaka. Uchiti pango Joe vabuda pango Joe vabuda. Saka kusenza uko. Watari kupango Joe. Ndisikuziva. Mskana, yandinayo inonzi warrant of arrest. Saka ndine mvumo yekuenda nawo kukamba. Ndokwanisa kubvumidzwa kusecha anyway ndichona kuti havamweri. Ndisabvumira vanhu mukati. Mskana yaikona kupedza nguva. Ndiye Joe acho. Uyu Joe. Ndiye yu. Right say ndetwa constable Dongonda. Ndauya panapa ne warrant of arrest of these ladies that you have abused plus also other ladies that you have raped and also nyaya child abuse. Saka yes ndokumbura kuti ndese ukamba. I'm a businessman, man. Saka. I'm a businessman. Saka. I'm a businessman. And you come, Skana. And you I'm a come. businessman, man. I'm a businessman. I'm a businessman. Businessman. Mtadaro, ndovaziva na.